DJ Holy Foe. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Zvinopera Mushe iri apo. Aiwa kare gaitifambe nadzo nyaya dzacho tione kuti kupi kunowira dowe netsvimbo zvichapera sei uyezve zvichange zvakamira sei. Zvamanje manje ndenyaya ndiri kufamba nayo, but ndisati ndapinda munyaya yangu zvizere ndoda kuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa ndibate, namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame number ipapo tinofambira nyaya dzacho handitika. Right, handisuda kutambisa nguva nekuti nyaya yandauya nayo, nyaya yandakakubatirai zvamanje manje inyaya iri kupisa, inyaya iri hoti, iri kuda kuti ubate nemagrovosi, nekuti kana usina zvekudzivirira mumaoko iri kupisa, iri kutopisa zvekudaro. Right, regai tipinde munyaya yedu tiverenge tinzwe kuti zvakamira sei. Akomana ichi chishona ichi chinotinetsei kuerenga, but ndichazama nepandinogona napo kuti tingoverenga zvakadaro. Zvikanzi bongozozo mumauto. Mudzimai wavice president abviswa pachinzvimbo. Bongozozo mumauto. Mudzimai wavice president abviswa pachinzvimbo. Pamuka bongozozo rakanyarara asi riine huremu mukati meZimbabwe Defense Forces mushure mekunge Kaneu Mini Baloi mudzimai wavice president Constantino Chiwenga abviswa pachinzvimbo chake muurongwa hweungwaru hwemauto. Kana zvinzi ungwaru is military intelligence. Tangoti tingobatsirana naana ma2K vamwe vanenge vasingazive kuti chishona ichi chiri kufamba sei. Zvikanzi Baloi akanga ari military intelligence directorate MID kuZDF House, nzvimbo inounganidzwa nekufambiswa mashoko ese ehungwaru anobva kuarmy neair force. Ndokwavaishandira vari maimini Baloi handitika. Mashoko aya aibva atanga apfuura kwaari asati aendeswa kuna Thomas Moyo, mukuru weMID, uyo anonzi ane simba guru mukati mehurongwa hweungwaru hwemauto. Mawani murongozvinzwira, hapana kana nidhe kuti ndidzokorodze zviri pachena izvi. Handitika vanokwanisa kuerenga werengaiwo mega muchingozoona kuti zvakaita sei, zvakamira sei, uyezve zviri kuita sei, zviri kufamba sei. Handitika zvikanzi chinzvimbo ichi chakaita kuti Baloi ave pedyo zvikuru neruzivo rwese rwemauto, zvichiita kuti ave mumwe wevanhu anobata mashoko akakosha ekuchengetedzwa kwenyika. Panguva imwe cheteyo, Kaneu Mandaza, uyo anga ari director of intelligence muarmy, anonziwo abviswa pachinzvimbo chake mukati mekuvandudzwa kuri kuitwa mapazi ehungwaru hwemauto. Hanzi vanhu vari kushafelwa vachichinjanisa. Handizivi hangu kuti plani yacho chaiyo imbori plani yei, kuti zviri kumbonyatsoitirwei, zviri kuita sei, zviri kuitika zvacho handisi kuzombonyatso hangu kuziva, but tikazongobata information tinongouya nayo pachitubu tohata kuratidzai maita sei mubva mazvionera. Handitika zvikanzi
vanoongorora zvematongerwo enyika nemauto vanoti kuchinjwa uku kunoratidza kukakavadzana kwemagetsi mukati meutungamiriri hwenyika uye kunogona kunge kuri chiratidzo chekugadziridzwa kwesimba mukati memauto. Kunyangwe pasina chirevo chabudiswa zviri pamutemo neZDF, zviri pachena kuti bongozozo iri mukati memauto rasvika padanho rekuti rava kubata nyangwe vanhu vari pedyo nevakuru vehurumende. Muri kuzvinzwira mega, muri kuzvionera mega zviri kuitwa izvi. Hanzi hakuna an official statement yakataura machanges aya, but machanges aya akatoitwa ende ari kuita sei, ari kuchiri kutoitwa. Ndo nyaya yanga ndangoya nayo kuti ndikuratidzei, ndikuonesei, ndikuudzei kuti ndo zviri kuitika, kuti hanzi kwaita bongozozo kumilitary uku, kwaita kusawirirana, ndosaka makuona vakuchinjanwa. And position yanga ine mukadzi waVP hanzi ndiyo inoona kuti mashoko ari kufamba sei kuarmy nekuair force, kupinda nekubuda kwemashoko, masecrets enyika, zviri kunetsa nyika, zviri kurongwa kunzi vaite vakomana ava zvaipfuura nemumaoko ani amai general. Ameno kuti machanges aya unomaonawo sei sadunga munhu, unozvitorawo sei, zvakanaka here kana zvakanaka zvakanakirei, zvakaipa here kana zvakaipa zvakaipirei. Zita rangu ndinonzi DJ Holly, name of the platform is 0.5 Creative Studios. Usakanganwe kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa ndibate, namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauroda kuti ndifambire, ndibate futi pa same number ipapo. If you want to contribute anything towards kusumukira kweplatform handitika, ndibate futi panamba idzodzo togara tangokurukura nyaya dzacho. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Let's meet in the next video.